Penya penya geburona, penya tibude mukati merima tina mate. Penya penya geburona, penya tibude mukati merima tina mate. Penya penya geburona, penya tibude mukati merima tina mate. Ya emeni wana wa Mwari makadini ndinokukwazisai tasangana zvakare tichirapanura makoronike edu yechishanu zvayakaita. Takarapanura makoronike yaJohani, takarapanura makoronike yaPita. Nhasi tiri kurapanura makoronike yaAndiria. Andiria ndiye mupostori uya wekutanga kutevera nauya Eria pachimbomutauro Johani mwanakomana waRuzabheta naZakaria. Andiria aita mupostori waJohani, akanga asiri ega, vaisanganisirawo nana Johani vakanga vangori mascholazi epaJerusarema. Saka pavakaona mumwe wavo Johani mwanakomana waZakaria akunzwa ngoni, vakamutevera kuJorodhani kwaakanga aburukira nedare raEria. Saka akatanga ndiAndiria. Andiria ndiye akazodaidzawo Pita mushure mekujorodwa kwaEmanueri akati, Pita, panhauya Isaya iya tine murume auya kuzozadzisa dare ajorodwa nhasi nababa Johani. Paari paburuka njiva yanga ine kutaura kwatsinha njiva iyoyo kuchiti, uyu ndiye mwanakomana wangu wandinodisa, mumwe chete oga munzwei. Saka Pitawo ashowa interest akabva ateverawo. Mukutsvaga Emmanuel havana kumuona nokuti Emmanuel anga aenda kurenje kwemazuva 40 amakanzwa aya. Pakazodzoka Emmanuel akuronda vadzidzi vake, nyenyedzi yaimutungamira yakanga ichimusanangurira vapostora yakamutungamira kuenda kugungwa reGararia. Ndokwaakasvika kuwana vadzidzi vake vana vekutanga. Vadzidzi vake vana vekutanga Johani weBhonigesi naJakopo weBhonigesi, tevere Andiria naPita. Andiria naPita ndokubva vava vadzidzi vana. Saka nhasi tiri kutaura nezvaAndiria. Andiria semupostori uye wamakaziva mupostori waJohani akazovezve mupostori waManueri mushure mekunga chiremba cheupirisita chabviswa mundaza yaAroni kuburikidza naJohani chichiiswa mundaza yaJudha, kureva kuti takanga taakutaura zveshumba yamaJudha, kureva kuti chiremba chiya chakamboshongedzwa Joshua pakuchingura Mozisi chakazoshongedzwa Emmanuel paJorodhani naEria achishandisa mutumbi weupirisita hwaAroni mwanakomana waZakaria anonzi Johani. Ndokubva Johani iyeye azodzama kuburikidza nekugurwa musoro. Agurwa musoro ndokubva Andiria nevamwe vadzidzi vatera Emmanuel. Saka Andiria kuna Emmanuel ndiyo vaya vakazounganidzwa pagungwa reGararia vakurayirwa kufamba neivhangeri kumativi mana. Andiria pakufamba kwake akazodzamawo, ndiye ega akaroverwa nenzira yechipiyaniso. Pita akaroverwa nenzira yemuchinjiko, asi akati, musandirovera zvakafanana nekurovera kwamakaita tenzi wangu, ndiroverei musoro wangu wakaita mhidigari. Saka Andiria ndiye akaroverwa pachipiyaniso, iye oga munhoroondo ndiye mudzidzi akaroverwa pachipiyaniso, nokuti akati handingaroverwi pamuchinjiko, akaroverwa Pita natenzi wangu. Saka akabva agadzirirwa muchinjiko, wakabva wangoshandurwa waitwa chipiyaniso, ndokubva aroverwa ipapo kuti zvingove nemusiyano wekuti Andiria haana kuroverwa pamuchinjiko, nekuti muchinjiko wanga waroverwa tenzi Emmanuel nembereka yake yakazosanangurwa semufudzi
wekereke kureva Peter. Saka Andiriya akaroverwa kudare revachengeri kureva kuti chipiyaniso ndechehuchengeri. Saka muchengeri wechipostora akazoroverwawo pachipiyaniso. Kubva ipapo chipiyaniso chakabva chanzi ndo chinochengera chipostora. Chipostora chichinziwo chinotungamirwa nemuchinjiko waPeter. Saka chipiyaniso chaAndiriya chinochengera muchinjiko waPeter ndokubva zvafamba zvakadaro. Matare edu rangarirai taamuZimbabwe. Tiri muZimbabwe kudaro takataura 1917 Ngirozi Johani ichiburuka pamutumbi muchabaya momberume ndokubva aenda kwaMarange sechipotera akabva asviko kushandisa zita rekuti Johani Marange. 1924 Matare akabva aenda kuGreat Zimbabwe ndokunosanangura murozvi mukuru Mambo Samero Mutendi. Ndokubva atumwa ari pamitumbi mitatu kunochingura dare rinotsinha dare raJohani, kureva kuti akanga kunochingura ndaza yaZioni. Vachinochingura ndaza yaZioni ndo pakasanangurwa mutumbi Mambo Samero, mutumbi Mambo Davhita, mutumbi Mambo Davhita nemutumbi Andirias ndokunochingura Matare. Wachingura Matare kuSouth Africa, South Africa ichiri Azania ndokubva vadzoka nawo. Akati Mambo Samero negona memombe rakazozodza ndaza dzakatumwa muteuro kuJohani Masowe, nokuti paJohani Masowe ndaza dzese hadzaibata muteuro dzisati dzazodzwa mbiri naMambo Samero. Mambo Samero ndiye akanga ane muprofita unonzi Isaiah uye akazonzi naJohani pana Peter Masedza ndakusiyirai Isaiah. Mukurumuka kwaPeter Masedza achisiya dare rechipiyaniso kwane vanji. Andiriasi naDavhita naMambo Samero pakuuya kwavakaita Mambo Samero negona mombe rezodzo, Mambo Davhita nendaza takutaura nezvaAndiriasi naAndiriasi achiuya nechipiyaniso cheZioni pavaApostora, kureva kuti chipiyaniso chiri kuJohani Masowe chakazokumikidzwa naPeter Masedza chipiyaniso cheZioni chiine gona mombe zvakare rinozodza vamambo richibva kuZioni, riine ndaza futi yaMambo Davhita, nekuti kubva pana Mambo Davhita kusvika kwavahera ndiyo yatinoti ndaza, kureva kuti Mambo Davhita akabara Mambo Soromoni. Mambo Soromoni ndokuzobarawo Meneleki waina Queen of Sheba mukunda weAfrica, ndokubva Meneleki mundaza yake mabarwa Murenga Pfumo Jena. Murenga Pfumo Jena ndiye ane ngoni dzakazoyambudza vana vake kuuya muno muZimbabwe vakasvikogara mutunhu weMbire. Ndokubva chipini chavo chabara Soko, chipini cheSoko paGreat Zimbabwe chikazobara Moyo ndokubva chava chirandu chakazokonzera mirandu yedziko rehondo, zvakapa kuti vatumwa masvikiro etsitsi Abhurahamu, Isaka naJakobho vanzwire nyika ino tsitsi, ndokubva vatuma nhume dzesungano itsva kuuya kuzodzikinura nyika yaZimbabwe sezvamakanzwa. Saka Andiriya, Mambo Davhita naMambo Samero vakauya vari mundaza yaZioni. Tichitaura zvaMambo Samero negona mombe rezodzo, Mambo Davhita nendaza yerushanga naAndiriya nembiya yechipostori, nokuti Andiriya ndiye nevanji pakati pevaApostori, kureva kuti ndiye akatanga kuteera izwi chimbomutauro Johani kumbiri yaEriya paJorodhani. Ndiyezve akazowanikwa achitevera Emmanuel, ndiyezve akazoroverwa pachipiyaniso chinochengera basa revaApostora musungano itsva. Saka taana Andiriya, taana ndaza yaDavhita, taana Mambo Samero kuZioni. Ndo 1931 ndo pakazosanangurwa Peter Masedza akutakudzwa chipiyaniso chinochengera Matare chichibva kwaGandanzara. KwaGandanzara nyenyedzi yaAndiriya yakanga yavakirwa muzinda, sekutaura kwatakaita nyenyedzi yaAndiriya ichibva paJorodhani yakaverengwa pagungwa reGararia
ichibva pagungwa reGararia yakaverengwa Asia Minor paChurch of Philadelphia, ichibva paChurch of Philadelphia Asia Minor yakazoverengwa zvakare paCanterbury kuEngland, ichibva paCanterbury kuEngland yakazouya Azania kuSouth Africa iri muboka reThe Famous 22 yakanga vachitungamirirwa naJohani unonzi Petros vatinoti Jan van Riebeeck gore ra1650. Amatare akuuya kudispensation of Anglicanism nekuti dispensation of Catholicism yanga yauya muno muZimbabwe through baba Gonzalo da Silveira gore ra1560. Saka dispensation yeCatholicism yakatora 100 years ndokubva tapinda mudispensation yeAnglicanism yakatanga gore ra1650. ndo dispensation ine dande mutande revatumwa vatapa makoroniki avo kubva kuna Johani vatapinda Johani Petro vatabva Petro Andrea sekutaura kwataita. Saka Andrea ndo nyenyedzi yakazotungamira matare ese takutaura zvemiteuro muZimbabwe, tichitanga kumasowe pakati pevarozvi tichikona machinda ushe hwemachinda hwana Nyamweda neGomo Mapondera uchikonwa nechipiyaniso chakachingurwa nekupupurwa namatangira achitaura mudende maro ranga rine mukunda wane vanji. Saka chipiyaniso chagamuchirwa nyenyedzi Andrea yakabva yangoramba ichitungamira matare yabva mumasowe ndokubva yaenda murushanga, yabva murushanga ndokubva yaenda Jerusarema, yabva muJerusarema ndokubva yazodzoka yakudyarwa sane nyenyedzi nevanji paAfgate tamundaza yenzira yakapupurwa saAndrea naGnacio, tichitaura zvendaza inobva kuna Andrea kusvika kuna Gnacio. Andrea naGnacio zvinongoreva bedzi kuti mupostori Andrea tine vashanu kusvika apa naGnacio, kureva kuti tina Andrea, tabva Andrea, tina Peter, tabva Peter, tina Pauro, tabva Pauro, tina Maria Musande, wechishanu ndokubva ava Gnacio, kureva kuti ndiwo nzira yedu kubva kuna Andrea kusvika kuna Gnacio. Andrea ane tsvimbo mutauro Johani Elia achizarura matare naJohani weJorodhani, Gnacio naJohani weBonigesi vachizarira matare, kureva kuti nzira yedu yabva yajeka saizvozvo. Tinotanga tiina Andrea naJohani topedzisira tiina Gnacio naJohani, kureva kuti ndaza yedu yekupedzisira indaza yemabhishopu ichitungamirwa naTenzi Gnacio anova ndiye ane dare rakaambira gore ra1560 apa akatuma baba Gonzalo da Silveira padispensation of Catholicism in Zimbabwe ichironzi Mutapa State. Saka gore ra1650 Jan van Riebeeck Dutch Voyager tinoti Dutch Calvinism ndiye akazouya kuzozarura dare reatinoti Anglican dispensation inova ndo yakazobara masowe akazokumikidzwa kurushanga rwakazokumikidzwa guruswa parukuvhute rwenyika runounganidza madzishe kuMidlands. Taakutaura zveZvoto Isaka. Saka chikamu chinotevera yanhau yeZvoto Isaka. Tatenda hangu.